everything was ndakatanga kumubata negirlfriend mimba yangu ine 8 months nemwana wakabatwa ndamubata negirlfriend ndakabva iye akaenda norara mushopu ini ndabva ndaraamunhu saka pandakabuda mumba ndichienda kushopu ndakaona dhori kushopu rakakiyiwa ndabva ndatanga kufona foni yake haana kudaira asina kudaira foni yake ndakabva ndatoziva nekuti mukadzi uyu agara anotoita mabasa ake ekuvhura pandaenda nodongoramba memukadzi uyu ndakasvikira murume wangu ari makarara chandakakwanisa kuita ndakasvika ndikagara pamusuwa ndinawo ndakakwanisa kurwisana naye ndakabva ndafonera munin'ina wacho unonzi nowepa ndati bamesi kunoku ndasvikira mukoma wenyu ari mumba maamai angu asi inini ndakagara pamusuwa amukwanisi here kuti muuye muone zviri kunoku bamesi wakati mire ndione ndikawana musvika ikoko ndofunga ndakaramba ndakagara pamusuwa ndikati imimi kana musingadi kubuda mangwana mayuti ari kufuma achimhanya imimi ndichaburidziwa namayuti kuseni mumba imomo ndakagara paya ndofunga ndakagara zve30 minutes abva amuka vaburuka pambedha abva avhura dho takabva taenda kumba ndakabva ndavabvunza kuti koimimi zvafamba sei kuti ndikutorara kumba kwaamai ano havana chavakandidayira chisvino chandakanzwa ndakabva tanyarara ndobva ndavalokera dhone mukati mushopu ndobva ndaloka dhone kunze ndobva ndaenda mumba ndobva ndanorara mangwana acho takamuka ndobva kwauya mukoma wake Christmas abva auya abva abvunza nyaya yeye ndobva ndamuudza iye abva ati kunyepa ndakabva ndanyarara ndakabva ndagara pamba ndakabva ndaudza mama amai wake kundo zvakaitika mama wabva uye akabva atisvikira ndichiudza mama tiri parodi kwanga huri usiku akabva ati imi mamai makamirira chiri papa endai kumba ndakabata foni yangu tati ndikati mama kana muchienda kumba uye foni yangu muende nayo zvikanzi siyai foni yake endai kumba mama wakabva vaenda kumba ndakabva ndasara ndakarara mumba takapedza ndofunga 3 days ndisingataure naye ndisingamubvunzi akapedzisira akutoenda ikoko achidzoka pamba na4 achienda ikoko achidzoka pamba na4 mama wakanditi mimi siyanai nazvo nekuzvitakura kwamakaita munoita bhipi ndandisingamubvunzi aitoenda achidzoka pamba na4 ndofunga rimwe day ndakazoti achienda kuwadza naye ndakabva ndaona amai ano achienda kuwadza naye iye abva amutsa mota achienda kuwadza naye ndakabva ndapinda mota muya abva nditi muri kuenda kupi tasei muone pamba hapana kutsvairiwa kana kuita sei ndikati aiwa nhasi ndiri kuenda tese kuwadza naye nekuti mota takaitenga tese kuti ite basa rekupailota saka nhasi tiri kunopailota tese kuwadza naye haana kudaira ndakabva ndaenda kuwadza naye takabva tauya tese tabva taenda kuwadza naye taenda kuwadza naye ndakabva ndakabatsira mai tokushungurudza in what way akushungurudza sei kuzondishungurudza kwaakuita kusvika ndikwire dare uye kuno anga asingandichanditengerei pamubamba anga akutora mukadzi uya achirara naye mutakishopu inini ndakarara mumba ndafunga ndakaenda mutakishopu mwana arwara ndakaenda mutakishopu ndichida kunovamutsa kuti mwana ari kuchema ndakasvika ndikavhura dori mutakishopu ndakasvikira vakarara nemukadzi wemutakishopu pataimi yandakada kunorwisa mukadzi wemutakishopu vakabva vamuti iwewo mira uko ndimupedzere nhasi ndoda kumupedzera ndoda kumuratidza kuti hachisi chinhu pano kugara kwakaita panapa kuda kwangu ndofunga iye akabva adzokera anga asina kupfeka takabva takisiritsana tichibuda panze mukabva adzokera mubabva ati kune batidza tocha babadzira tocha akupfeka ndakanhonga dombo ndichida kuposera mukadzi we ndakabva ndatema iye ndakabva ndabva ipapo ndobva ndanopinda mumba ndobva ndarara ndikati kana uchiundiuraya choyaundiurayire mumba mangu nokuti aingoti wandiona kauti wandikuwadza ndobva ndanopinda mumba ndobva ndarara ndapinda mumba ndobva ndarara iye akabva akafona noti ndakazoona hanzvadzi yake ndo yakauya ichimutsava ndobva yamutsava hanzvadzi yacho panohurira pacho sepasaidi apo inini sepanapa adaro ndichimutsiura mumba makapera huku ndine mwana wangu anga asati asvika mwedzi anga asingatingi chikafu ndakaenda pamba pana mama ndapedza 2 days ndisingadyi pamba pasina chikafu ndikati mama iye aitenga muriwo achiendesa pana mama sadza rouya riri mubheseni ndikati mama vachafadzwa kuunza ko vari kuita muriwo kunoku vachisadza riya riri mubheseni vachidya inini handina chandiri kudya ivo vari kuunza chikafu muriwo kunoku nokutiva kuziva kuti kumba hakuna hufu mafuta vakavhura 750 ravaishandisa mutakishop inini ndasingachabvumidzwa kupinda mutakishop ndaiti kana ndichida mapamba ndinotaura kuti ndoda mapamba ndine mwana umwe ane gore 10 ariko ndine vana 2 vanopfeka mapamba ndaiti ndikati ndoda mwacho ndakamurumura nemahewe anomwa mahewe ndaisvika ndoti ndikumbirawo mahewe emwana nemapamba wonditambidza mahewe emwana nemapamba uyu ndiki kuti wonditambidza mapamba saka pesa pana ndisingachadyi vachitora girlfriend vachirara naro mutakishop zvinhu zvaindirwadza nekuti zvinhu zvino ndakazvishanda umwe mukadzi achidya inini ndakagara nenzara ndakabva ndaenda kwana mama ndabva ndapedza 2 days
ndichigara kwasekuru vake hanzvadzi yamai vake vachinditi gara muzukuru nditaure naye, gara muzukuru nditaure naye. Ndobva ndaenda ndapedza 2 days. Zuva raiti 2 ndakabva ndaenda kwana mama ndikati mama onai pamba pasekuru papai vari kuteuka kunetsana nemukadzi wangu. Saka nini chindiperekedzai ndidzokere kumba. Ndakabva ndaperekedzwa namama vanondisvitsa pamba. Ndasvika pamba ndakasvikira dhoo rebedroom rakakiyiwa. Ndabva ndaenda kwavari munhu waitotaura kuti ndipe maiwe mwana nekuti mwana mumwana gore 10 ndironani. Vamuti ndipe maiwe mwana nemapambo vamupa. Ndasvika ndati baba vatipadzwa ndipei makino vamutamba vanditambidza makino. Vandanokinura mumba. Mabhaketi emukadzi uya, mapureti emukadzi uya vanga vakutobikirwa chikafu vachiisirwa mvura yekugeza. Inini ndiripo pamba. Baba. Saka inini chakazondirwadza ndechekuti ndauya namama. Ndakasvikira bhaketi remukadzi uya riri apa. Pamba pedu panoitwa wati basa rake ranoita ndigodi bari. Ndofunga panga pauya vanhu vaita zvokudzura. Panga pane bhaketi ndo panga kaisa bhaketi remvura pairatidza kuti pachikoroposi. Rimwe racho. Saka ndabva ndapinda mumba ndakabva ndangozviona ndinakubvunza nokuti ndaiziva kuti inini ndikabvunza ndinorohwa. Rimwe foto rangu ririmo pandakaona mumwe rakare ndakavaratidza mudzidzisi wamama randakarohwa nekubvunza nyaya iyoyo. Ndobva ndichipinda mumba nditi ndirare ndakabva ndanzwa nyota. Ndabva ndabuda kuti ndiende ndakasvikira vachiisirwa mvura yekugeza nemukadzi panex nepanex. Vatoisirwa mvura yekugeza muchenji wauziva kuti ndindeosi. Ndakati ndakakwanisa handina kuvabvunza. Ndakanovavheneka ndobva ndadzokera mumba. Ndabva ndatanga kurongedza hembe dzangu. Vakasvika ndichirongedza hembe dzangu havana chavakataura. Vakabva vapfeka vabvaenda vabva vanotora kuti mukadzi uya bva warara mutakishop. Ini ndakaseta alamu ya4 o'clock. That's total abuse, ne? Plus mambo murume uyu akambondirova mazino aya mukuona iwayo handikwanise kuriritira vana vaviri vaakandipa. Zvinhu zvatakashanda tese inini zvakudyiwa noumwe mukadzi. Inini ndiri kutambura nevana ipapa pandiri kugara ndakapamba nyaya yekutaura kuti mai wangu yemunhu wakutaura kuti ndofambidzana naye paari kutaura nyaya yekuti akasvika achindona mumba memukadzi ndofunga kumashure asati ataura zvakutaura izvi akambouya pamba pemukadzi uyu panoitwa zvekutengeswa panga pane takishop paitengeswa. Saka inini ndinogona kubva pamba pakaita sekunge panapa ndifunga pane zve500 ndinogona kubva pamba uchaura kuti chikakupa mukana wokumwa rubatsiro kuberekera mukadzi wakukona hapana unoda kuexplaina leo hatiri kusina nguva muno mukadzi wakakura dare ari kuti iwo urombo wanyanya chete haugoni kuberekera uye chikuita kuita chiko icho inoda kuwana nhano dzabezvo kubva apa wapinda wabva apa wapinda ndakutonge mumwe nembera inodurira aripondaonokutadza kuziva kuti nhasi uzoti mukadzi akuone mndu wamo akatanga kuomusina chinhu zvino nhasi uyo akuona panokutyapa uye nokutadza kuona mwana wakuona mweyu uyo akashingirira usina chinhu pandemu nhasi akudanema anasaka kutoizva usatambe munhu akashingirira nhau kusvika musvike pamuri nhasi atamba nazvo zvakamududa iye uye anoda kudya uye zvaanoita musi wamunoshaya iwe achisunga mabhero achiri nokuti akajaira kuuya pane zvinhu kare saka usakamuzonaiwenyama unoonekana ukadzi wake unoumukara uzobva futi uchisiya mukadzi wako uchinori kana kuda kumuroora unokutaura kuti amaigood uyu mukadzi ndakuroora mugari mese hazi kutoti nyaya yeto mukadzi kutoenzoka inotondirwadza vavo haunyari ukokamamatimukana nyaya iyi ndokuda kuitakshope wazvizwa haunyari iwe tataura ari mutakishope here chikonzero chekuti ndirari mutakishopu mudzimai wangu sekutaura paari kuita kuti mudzimai wangu inini pamba ndakati ndida kupinda mumba kurara papa
nguva dzekurara anogona kutora magumbezi kundibatira magumbezi kuti buda usiku handisikuda kutora upa dzimwe dzenguva ndinenge ndatoshedzwa neshamwari dzangu ndatoendawo kufarakisa ati tichidzoka pamba ndogona kutosvika mablankets chacho anoisa mvura ndogona kutotora mablankets mumba ndikoti ndiavoide pamuromo tichienda kunorara kurumu yepanex patangonotora magumbezi ayoodira mvura zvinobatika sofa ndine kombi but handisati ndapedza kuibhadhara panga musati maane kombi mamugerese naimama musamuna kombi kuita upenyu mamugerese kana kombi yauya kuzoparadza musha kombi uya gare zvakadi chinhu chatatashuvira kuti tiri kuchina but kana chauya chida kuzoparadza musha wedu ngachibveni ndochokwadi kuti kombi yakutokonzeresa pamamuri varombo musina chaminacho aiwa ndinofamba zvakanaka handina kana kuona dambudziko yakaita nhasi iripo pamba inofamba pakangotenga kombi iyoyi ndokakatangoda kufambidzana namai ndifambidzana namai inini ndakavaudza zvakanaka pato padzo kana mii makuda kuroora tasemonini makandigodhorera mazina handisi kukwanisa kusigalaaa varitonza amai kaapedzamu iya abuse zvakafanira kurara nomukadzi nemakataisi agerezi uyo wakuda sei itatoma mutaura nezvakusayisa kuramone chikafu kushaisa zvese mutaura kana ndikumbira nemwoyo wese ndinojambira nekuti ndakamboenda kupolisi darinoakangarira mahungu totoriona kumba zvakakura kutoratiri kana kunokuya kuzoita mahungu kana kuya kuzoteserwa nemurumoni kana maona kuti zvaakumbira munhu haana kuzadzisa dare rinonogara rakashama chero nguva munodzoka kudina sunungukazi ndopatinotangira ipapo toona kuti ada kutamba nesu tibve kumba kweduko toyozoita mahungu epanapa toorwa zvezvokunya nemurumo anye enda unozadzisa zvawataura pedare rino nama yako upenyu hwedu hutange kuchinja kudzokere paipai pane zvuko chiburi hachirambidzwe asi ura uchiziva vari kukuda vairi kuda pamusoro pezvinhu zvanhu dai usina chinhu wendiona nini asi uyo akangokuda zvakadai aichiendai kumba batana mudzimai wako sikukenai